Madi guys, toyana mkomana utinyadzisa radio. Ameno danenga achita sei iwe solo. Unongochita sei? Mukone zvakaitika nezvo kuti inini to defend side rangu. Defend side rako uchituka ne ku radio. Ndingopindura zvangwani taurira ende mona muka munhu kayaka kaiko kaizonyonyo donde bvunza nezvingo zvakari kuti wanzini mimi ndozvote munoimba saka ukushungudza vanhu vakakuti semukomesolo vanoimba nditi ndizvo nemukoma ayo yakabvunzwa interview andiri yo unodaira kuti ini ndinoimba ndiri artist ndakatanga kuimba pakati kuti kuti yo unotanzi because munhu kana achitokubvunza anenge achiziva but ada kuti uzivise vamwe iwo akumutanzi kana uchiziziva udza vanhu vacho zviri kwereso musamukoma zvinge zvakazoitika futi nezvokuti kaitore nechirungu kondiri nechirungu nemukoma kusi kuti neseizaire koko ndakazongoti ya iyo kwakachitora nechirungu inini chitora zvanokufunga kasi inye kuti nanamoto wanotu mukoma munozviziva ayo sakubva nhasika hauchafanira kutakwa kana wakuacta uri sober because pese pa ukangotakwa musi wandikumbira ndoda kutengerwa wawa ndakutengera wawa wakupinda muZifm wakunyadzisa vanhu unongochita seiwe mishandelo kandi zvinonoregera kuita zvowawa mukoma patatu toma big friends nezvogobo zvezvi inini izvezvi kumwasvika komanhingi kunonzichi kune wematanda kune masahwira nechamautengani ndokungotengera zvino makati ndosiya futi mukoma ndiomesera aiwa guys muita sei man mukomana aruramba usiya wawa ameno toita sei naye toita sei namukomana solo uyo atinyadzisa kuredio uyo ndokunga makamuona achitimakisa kuredio toita sei naye uyo ausi pana usiya wawa shamari siya wawa